drugs munonzi wachikuita ise chaizvo chaizvo momenta toroma drugs tiri ma street setting tina unozoona muno Zimbabwe zvakatome okay saka takaroma drugs and paper ma street say about to disappear to tito singe uchi atongorarama zvimwe siko zvimwe zvizvi sapa because pasina drug yo kwanzu tawarisana face to face zvatakatoita ipapa ndakaruwa dombo ndonangi ndienda to parimwe level futi saka ndura ndiriki ndirifiti rojipa pakana kuti guma watangidza mahwani wanza soja lavo paipa akaimba kuti unovatangidza mahwani ndomahwani aitaura iwa asi ruwa madrugs acho zvinenge zvichikuita isei chii chamunozowana iva isusu kuna masina totenshomarova zvokutodaro ende andatichifile bhoma izi akadhululu takaenda maketa hamabhosini zvekuti varinyanji vananga chata sei vaizono mashoropodza vaiita mashoropodza zvinota zvisiri izvo baka masini bhoma nja saka ndezvipi zvimwe zvinhu zvamune muchitora paari mimi kana kuti hai papa hatidizovanzirana zvamusingaende kubasa mari mune muchiwana kupihatidizovanzirana zvedu masini tinozonotsara maikita tinozonoba yedu but hatibiri vanhu vese vese kana kugeto kwedu ka hatizobiri kana kuti tiri munhamo tese but kaindochi kumhiri kwasamora maikita ndipatinozoita sei vamunozonotora ya ndipatinozonotora tinchirwazvo magadgets matv maera orit saka kumutauni pane wakawanda wanda tinchiona uri mutauni wayo unonga chimunyatsozvimikisa sei masini vanenge chingurovaya tichingurova iyoyo kana kafoninga kana ichiko foningi chinzoudze vachiioni inokiya iwe.